Tamberai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHadzirare 263 kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka ndati subscribe yei nekutina on the notification bell zvinozobatsira kuti iwewe unge uchiwana manews updates kubva pano paHadzirare 263. Sekuzwa kwamunozviita muri yeZimbabwe manews updates epanapa. Tinoyaona tikamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo. Remba iyo yakavakwa 2 rooms zviri kunzi tikuvakira maovets ma2 rooms. Ndokumbiroti zvadofika comment section. After wapedza kuona video noti updates epanapa anoya aine proof. Hanzi maovets ndiwo ari kuvakirwa dzimba idzi. Inini musandituke ndoane video sezvariri torekodha nyaya sezvairi tozivisa vanhu sezvairi ende tine proof yevideo. Ndo video ndoda kusiya muchiona mapedza kuona video ndichadzoka ndichitsudzura last update. That one is this video. Receiva mvura nekwamirwa mana president uma veteran indini uma veteran comrade motomoto makamba ndafara chaizvo nekuakirwa imba napresident ende president iyo inekutendera kumaovhete ende panapa mvura ndaiwana ndikona kuti akurima zvendinoda president dzemvura netekwe dzinesakara saka president endomutenda zvikuru chaizvo. So a house has just been handed over to our veteran here in Makoni West. This is 15 February 2025. So the house was built in record time, less than 3 days, and it has just been handed over to the war veteran. As you can see, now he is a better and decent house, thanks to the President, Dr. Iduna. So the presidential rural housing scheme is not propaganda, it's a reality happening on the ground. So apart from the new house that has been built for the war veteran, over there you can see a solar powered bore. So it's happening on the ground. It's not propaganda, it's reality. ED cares about war veterans. Next update ivideo riri kutendera ma streets social media apo president Mnangagwa pauda vachiti slogan vakagadzira slogan yevision 2030. Ndo video yada kusiya mchiona mapedza kuona video yada kuti mutezva munofika comment section ndedu tese tichikurudzirana kuti handei tinofollowa Facebook page reHadzirare 263 change chizivisana futi manews updates ikoko ende tichamamwaya futi ikoko manews updates kuitira kuti vaya vanenge vasina kuzobatika kuYouTube unokavhira kuFacebook. Pane timu risingabve kuFacebook kwetowo rimwe timu risingabve kuno kuYouTube. Rudo rwenyu amana runotisvitsa kure. Ndatirambei tichisubscribe tichilike ma videos panapa tichiisa ma comments akawanda nema shares nekuudzana hama neshamwari kuti kwaita anonzi Hadzirare anobatsira nema updates ahasi kumira panyaya dzema news updates. Zvanda kuita munguva inoida kusiya muchiona slogan iri kunzi slogan yevision 2030 inisa Hadzirare ndakukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Ndoda kuti maministers azive slogan. Kune vandakanga pointer handisi kuti vanogona slogan here. Ndoda kuvatesta. Yes. Well done. Moyo uyaite slogan tinzwe. Baba Mnangagwa hoye. Pamberi neZANU-PF. Vanenge varipo baba Mnangagwa 2030 pasi nenhubu apasa deputy vanonzi honorable Gata Chimbakera mudenga Pamberi comrade Mnangagwa Pamberi nekudzidza 2030 woye 2030 woye Vamnangagwa vanenge vachiti
Sando. Uyu mazuva ake ndawedzera.